Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takigirai nyaya kupisa, nyaya kunetsa, nyaya yemawo veterans. Mawo veterans hawakunetsana pachavo Mure Zimbabwe. Hazinaumira mushe, they have been divided ndofunga pakabuda vanhu vakanga vatumwa president Emmerson Mnangagwa vachitaura ivo vachipavhurwa the War Veterans Fund iyo yakabuditsa 112,000 yekupa maWar vet. Vamwe vari kutaura vachiti aiwa havasi kuda mabribe aya, vamwe vari kutaura ivo vachiti they are taking mabribes aya. Pakashata hapana kumira mushe, maWar Veterans aya onetsana mushure mekunge bombshell Geza akabuda achitaura achiti Mnangagwa vauraya nyika, vaparadza nyika. Tisingade kuwesta nguva yedu kuti mungonzwa zvataurwa nemamwe maWar Veterans, muhamadzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Mangwanani makomrades ose mativi enyika mana. Aiwa zvinhu zvinongonyadzisa so. Muziva ndiri kuteerera nekuverenga zviri kutaurwa naComrade Cephas Ncube, chairman of an illegitimate War Veterans Association, a bootlicker. Ndanyara so nekumunyarira futi. Statement yakataurwa bombshell at the last press conference. Hapana pakambotaurwa na bombshell kana na any of the participants papo kuti we are representing the War Veterans Association. Pakanzi we are war veterans of the armed struggle. Period. Hapana kumbozvita identify kwakamboitwa with any faction of the War Veterans Association. Saka zviri kutaura Cephas Ncube unoshaya kuti ari kuzviwana kupi. Cephas Ncube is doing inonzi firefighting pachirungu. Musoso watsva, saka varoda kudzimura moto. Asi zvekutaura haana. Ari kutoudzwa kuti ukadai pamwe tinoneutralize, ukadai pamwe tinoneutralize. Ndo saka muri kuonana mahiya pavari kuronga zvekumhanya helter skelter. The president tipei kana nemaresources ekuti timhanye throughout the country tichitaurira maWar Veterans to rubbish this thing. Bombshell ichi. Bombshell is not does not have any association or Veterans Association faction. He is not a factional leader, and it's not a breakaway faction. Let's put the record straight. Makomrades ese ari papa makomrades ari mugroup actually ari mugroup ramativera. That's the truth. But as you don't present kwa izvo zvazvina kutaurwa like that for obvious reasons. Vese vanhu vari mugroup ipopo vese vakataura vese papa vanhu vese ndivo mativera. But nyaya pairi ndeyekuti pane zvinhu zvakarwadza zvikaonekwa kunzi izvi zvakutoda action nekukasika izvi. Izvi zvakuda kuti zvitaurwe izvi. Hakusi kushora leadership kwete, asi pane zvinhu zvakazvira kunzi no izvi zvinhu tikaramba tichinonoka tichikotaura tichingoti tiri kuronga tiri kudini tichingotaura hazvina kwazvinotisvitsa. Zvakuda kutombobvondora in any small way iri possible. And the Roma effect yekubvondora kwacho iwaya. This is exactly what was the intention. Chiona avo vakubvotomoka na Cephas Ncube. Haachaziva chekutaura. Makateerera kana makaverenga statement yaMuswere achiita respond futi.
kapererwawo as the chief government propagandist kandiye minister of information. Muswere akataura akati izvo war veterans are ungrateful and war veterans kana vari vemusangano vanoziva protocol yemusangano, vanoziva legal channels dzinofanira kuitwa followed. Now makomrades bisira kwemwe vana adiki muswera ari kutaureiko? Hakuna here kuendwa hakuna kunyorwa here several matsamba akawanda ari kuti aende nekuzama futi kuda kuona president War Veterans Association leadership ichirambirwa ichiblokwa kutadziswa kuonana nemukuru. Anditi ndio party protocol yacho zvakarambwa. Patron wacho haadi kana kuonana nema-war veterans. Patron wacho akaingwa kuprecab farm akati nazvitombozva kuti ndo situation yenyu itoona minister Muturi Ncube posted from pillar to post. Hazvina kuzamiwa zvese here izvi. The legal route yavari kutaura haisiriyo here yakatorwa nema-war veterans. Nyaya yavo yaramba kuteererwa, vakaitora the legal route vakaita engage the courts. Nyaya yavo ikanobudirira, yabudirira nyaya yavo zvikanzi makomrades ngaapuwe mari yavo ma2000 avo ma-arrears. Remember, aya ma-arrears echinhu chakabvumiranwa kare. And the mari yacho now is running into thousands, hundreds of thousands of US dollars per war veteran. Iri kudiwa because imari iri muchibvumirano, but it was not honored. Whether it is the Treasury, Ministry of Defense and War Veterans yairana, iri kuramba kubhadhara, yakaramba kubhadhara, haisati yabhadhara. Asi iri nyaya yavakarohwa kukoti. Haisi legal route here. Saka muswere, what is he talking about? Hanzi ma-war veterans makaitwa makarecognizedwa muna appreciatedwa your contribution to the armed struggle and independence of this country. This is the reason why makapiwa a stand-alone ministry for war veterans. Saka farirai izvozvo. Saka imi muri kudzifarirai kuti kune ministry inonzi Ministry of War Veterans. Iri kuitei? Iri kuitei? Iri kuitei? Nothing. Zvese zvinodiwa zvacho zvese makatevera, including mutemo. Saka this was necessary to give a press statement in order to set the record straight. Kuti not only war veterans vanoramba vachidiscussa nyaya iyi within their circles, but ngaichidzwika neruzhinji rwese, even internationally. Vanhu vaone, those amuzoziva kunobva pressure dzinoita kuti zvinhu zviite straight for your benefit as war veteran. Anditi muri kuzviona manje. And there Ncube goes on. That's why zvaanotaura. Hanzi I have seen the patron twice. Hanzi I have seen the patron twice since I took office. Which office I wonder? Mukabva varonga chi? Hanzi iko zvino Chitando, Minister of Mines, akatipa desk rinodhira nezvemining yemakomrades. Ndiye uyu. Azvitaura nhasi izvi. Right, azvitaura nhasi. Ndakaenda zvakare takapiwa futi desk apart from mining rinoona nezvemaprojects riri kuMinistry of Finance kwaMuturi Ncube kuti maprojects emakomrades apota achifinancwa. Saka taane desk. Muri kuona kuti muri kuramba muchingotenderedzwa muchitambiswa tsuro nagudo. Ngano inganekwane ndo zviri kutoitika apa. Madesk ekuMinistry of Mines, madesk eMinistry of Finance, separate apo nepapo kuti kuve netunzvimbo twakawanda tunonzi endai kwakati muchitambiswa chemutengure vhiri rengoro. Koya madesk acho iwayo handiti anofanira kungomanejwa under one ministry, Ministry of War Veterans. Zvakunzi apo. Do you really need those desks in my comrades? This is my question to you. Munada here imimi madesk iwayo imimi. Are they necessary?
at this stage. Imi chamuri kuda mari yenyu yema-arrears yenyu. This is the issue. Ukapiwa more than 300,000 yako iri juu kwauri pamutemo. Ukaipiwa mari yoyo unotadza kuita kufunga maprojekti ako aunozvifinanzira here iwe. Unotadza kuita maprojekti ako here. Iyo ndezvekuda kudistracta kuti zvavanofunga ivo. They want to keep the monkeys busy. Ena zvimwe komudhando kuti vakomana zvinhu zviri kunaka komana kwaane desk kumwe kwamuturi mwe handile project yangu gaitotomhanya ikoko ukoko kwachitando kwaane vanodatwa zvemining regai nditomhanya futi ikoko wakudhairutwa effort yako yekuti mari yenyu ibude through pressure. You can do all those things as a private individual wapiwa mari yako iyo. This is the thing. Esa ama delaying tactics to keep the monkeys busy, which you post from pillar to post. Don't allow people to waste your time, man. Hazvinei izvo zvese zvekutaura zviri kurutswa naNcuvezo hazvina kana zvazvinomboreva. Hazvina kana zvazvinomboreva. Ekuno zvakutaura njei kuti ED was elected democratically and constitutionally. He is a constitutionally elected president. Pana ari kuzviramba here izvozvo? He is elected to govern for the next 5 years. Pana ari kuzviramba here izvozvo? But isusu tinoti kana munhu akaelectwa as a leader of government through constitutional and democratic elections, akafaila kuita discharge his mandate to the satisfaction of the electorate vanhu vakamuvhotera, people have every right to impeach him, to force him to resign, or to remove him with whatever means within that 5-year period. Kana atitadza kuita discharge his mandate, the people have a right to recall that person. Hausi mutemo wakawokuti munhu akapinda mugovernment avoterwa constitutionally and democratically, even kana akatadza munomuregera chete arimo kusvikira 5 years dzacho dzapera. Never. Hakuna zvinhu zvakadaro. The voters also have got a right to withdraw that person within that period asati aipedza kana aonekwa kunzi ari kukoniwa. Kana Thabo Mbeki havana kurikoniwa, vana Jacob Zuma havana kurikoniwa, materms avo asati apera. When the people of South Africa vaona kuti kwavakuenda hakusiriko uku, wabuda mugwara, you are withdrawn. Saka Mwe ari kufunga kuti akataura kuti he was a democratically elected and a constitutional president, saka 5 years yacho iyoyo andoramba aripo chete. Stupid. Hakuna zvinhu zvakadaro, kusaziva iko kuya ndochidofo manje icho manje. Voters have got a right to repeal, to recall a head of state atadza basa rake asi anga akapuwa kunzi iwe tiri kupa mukana wokutonga 5 years. Saka unoona kuti vanhu vanofara nemunhu achiti kuti nekuti akadzifo the next 5 years iye achidofora. Zvikawaka zvaanokupa izvozvo. Hapana ambomuti kudini. Kutaura kuti ngaabve now. These are people who are certified kuti he is useless, he must go. Simple. Saka haisi mhosva. Muono vamwewe muono. Haisi mhosva muono. Uyo ari kuti okanya kakatadza sei ngaatonge chete nekuti akaerektwa for the next 5 years. Muono wake wechidofo.